My spiritual laws akadai so. Mukaverenga 1 Kings chapter 5. Murume anonzi Naaman auya kuzorapwa. Akanogeza kuJorodhani. Maari kugeza mumvura inoerera Jordan River. Okubva receive healing. Iwo ukada kuzvitraya kuenda chero pane rwizi uchirwara onogeza. I tell you unogona kungodzoka uchirwara. But watoverenga kuti pana akanogeza akadzoka apora. Pane chiri behind kugeza kwake, chiri spiritual, chiri kuitika, chinooneka, chiri physical, kugeza natural water. But healing is a spiritual force. But iri kungowanikwa muactivity iri natural. Saka Bible ichiti nemavanga aJesu takaporeswa. Iye aine mavanga vanhu vachiwana kuporeswa. Chinhu chiri physical kuva nemavanga. But healing iri kutransferwa nemavanga ari physical inochinja into a dimension iri spiritual and yogova effective mulife yemunhu. So my spiritual matters anopfuura nema natural laws anoconnecta my spiritual matters. Ungatese tinozvinzwisisa kuti ma waves, let's say une phone, masaisai ephone kana une line reband, phone yako inotokuratidza kuti pano network iripo, but ari paside apa kana asina phone kuti aziva kuti network iri available haagone kuzviziva. Zvekuti message, let's say ndine message yekuda kurova murume, ndobva ndaitumira murume ari pasera nefoni, yekurohwa kwake inotodarika nepaari youdza ari kuseri kuti rova ari kumberi. Uyu kuti aziva kuti zviri kuita kuti ndirohwe zvapfuura nepandiri haagone kuzviziva nechikonzero chekuti haana a physical gadget yaconnecta a spiritual dimension kuti agone kuzvinzwisisa. Let me repeat that. Message yekurohwa kwemurume ikatumirwa ari kuseri kupa foni, zvoreva kuti masaisai acho ekuti toda kurova uyu anotosvika nepaari kuda kurohwa oenda kuseri, uyu oziviswa kuti rova ari kumberi. Ndo zvinoita zvinhu zvemweya zvimwe zvacho nekutinzwa kusaziva hakukupe right, haugone kuregererwa zvikuru sei pamurau kana wenyika. Ignorance is not defense. Kusaziva hakukonzere kuti uregererwe. Let's say warepa nyaya yakutongwa mukoti woti nandisingazive kuti imhosva, haunzwe jaji achiti okay ongosingazive, it's okay, yapera. Unopika mukusaziva. So ignorance is very dangerous, and the devil, Satan, anoziva kuti vanhu havandide. Satan akauya akamira akati vanhu ndida uyai, anoshaya vanhu, but iri kumuwanisa vanhu. Haasiri ari kumira, ane maari kuopareta ari vanhu voenda iko. Iye anotoziva kuti neusatani hwese ndikangoonekwa mutauni ndinofa, but mutauni ari kupinda ari mukati mevanhu. Ukaitarisa picture iyo kuna Genesis, nyoka mugarden yakapindwa nemweya wakaipa. Kureva kuti wakaipa aiziva kuti mugarden handidiwe, but ndoda kumboopareta ndirimo, ndokupinda munyoka yagara ichigara nevanhu mugarden racho. So beware, the devil even in our times is very active. Mune maari kupfekera. Zvikuru sei tiri munguva yetechnology, kune vanhu vatoaffectwa nemadhimoni from Facebook. Munguva yatava, it's good to advance in technology, but it's good also to be aware on spiritual matters. Kune vanhu vaane ma spiritual husbands through Facebook in our times. So my spiritual matters can be transferred on natural things. So let me read my scripture. 1 Kings chapter 2 verse 10. And he said, Elijah and Elisha,
was the same message I preached in Tebe, but on a different note. And he said, you have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me when I'm being taken from thee, it shall be unto you. Zanzi na Elijah, kuna Elisha waikumbira zvemweya, double portion anointing, waikumbira zvemweya kuna Elijah. Ndokubva ataurwa achinzi zvawakumbira zvakaoma, asi condition manje, ukandiona ndichienda unozviwana. If you see me, apa hapana kunzi if you give me something kana ukaparticipate kuita something, zvanzi ukandiona ndichienda unozviwana. Zviri kukumbirwa ndezvemweya, but zviri kugamuchirwa sei? Nekuona. Ngwarira kuti meso ako angangodaro akadyara kudzingwa kwako kubasa nezvinhu zvawakapedza nguva uchiona zvaitokunakidza, but usingazive zviri behind that. That ini ndiri type yakabva kumapurasi. Kumapurasi pataigara kumazoo, vaiti pakatambuka zvigure pane chinenge chakapfeka mapuranga marefu so chinonzi makanje, chaiti chikadona mukadzi anenge ari pane pamuviri anoita miscarriage. Kwete kuti mukadzi wechigure ichocho, inyaya yekungoti ndiye anga aripo achionawo chichidonha. Ndiye akonzera kudonha kwacho here? Kwete. Ko miscarriage ndei? Mass sacrifice akaitwa ku that negative side, kuti chinhu ichi chikadonha, we need blood, especially kukoza abortion. Saka the positive side nokutinzwa Paulo unobva ati we are not ignorant kuma devices ewakaipa, but the church yanhasi we are ignorant of the devices of the devil. But thank God kune vakarerwa kutsika idzodzo vaakuriparidza vhangeri. Those are the right people to expose the darkness, for so that church yaJehovha izive zvinofanirwa kuitwa. Elijah ati kuna Elisha, ukangondiona ndichienda unowana mweya wangu. Zvinhu zvemweya zvinotowanikwa nekuona. Ukandiona ndichitorwa unowana zvemweya zvauri kuda. You can receive spiritual things by just looking. Kupedza nguva uchiona pornographic material, whether pa computer, whether pa phone, kana pa television, for that time it's entertainment, but after wapedza kuona it's empowerment. Zvinosara. That power will drive you kuma levels ekuti you can even rap. Iwo nozvinzwisa kuti munhu akarepa vazhinji vanoti ndokusafunga kaiko. Ishuwa hapana pane pasinoshanda pfungwa, pane pashanda mweya. But kuti nokuti anenge arepa kana yaakutongwa naiye anotoona kuti zvandakaita zvakaipa but ndakatoita. Anotopisa tsitsi neaba wacho achitongwa, anotoona kuti zvandakaita hazviite, ndakaurayirei munhu, but akatouraya. Kuda kuti zvinhu zvemweya ukazvirisivha zvinokukonzera kuita nezvausingade, zvaunogona kuzorigreta kana kuzotenda. Let me help you. Let me go this text. So Elisha ari kurisivha nekuona kuna Elijah. But when we go further, uchiverenga chakaitika ndeichi, pakauya ngoro dzemoto, chariots of fire, akaseparata the two. Champupuri ndokubva chasimuka, ndokubva chasimudza Elijah. Picture yezviri kuitika zvukaimagina, ipicture yezvinhu zvinonakidza, zvinoita entertainment nekakushamisa. In our times, munhu anoperforma magic, we don't take him as if he's coming from the dark side. Tinofungidzira kuti he is there to entertain people.
nokuti Satan urikuziva kuti through entertainment 3/4 I can get. Nokuti vazhinji vedu hatichaenda kung'anga, but wakaipa achiri kuda kuti rwisa nemamwe magovernance ekunegative side. Saka haachaunza n'anga pakati pedu, anounza munhu unoita zvinoshamisa pakati pedu, tichitoona tichiombera. Kuombera it's a sign yekuti I'm interested, I'm happy the performance. By clapping hands you can receive a spiritual issue. So tena kuti chikurudzirwa kuombera, it's a way of receiving spiritual things. Aone munhu akasvika pamusha anoombera, varimo voomberawo vasati vadairana kungoomberana, auyo anoziva zvazvoreva tagamuchirwa. You can receive spiritual matters by clapping hands. So don't waste your time clapping hands for things that are against God. Kunonzi kunamata, kudedicate life yako kune zvaunonamata, zvinhu zvinokuda. Bible inoti ida Mwari wako nemoyo wako wese nesimba rako rose. Simba warinzwa ipower chairo chairo, zvekuti kuti paunotodai kumasvikiro uri kutoisawo power rakadiwa paMwari kuother side, kuti nyaya ndoidai whatever disasters dzichabuda mukati ngadziaffecte isu. So spiritual things can be transferred by just looking. Handiziva vabereki vari pano, saka wakaona kune vamwe vakachibata, although vaifanirwa kuzodzika nenyaya yacho kumachechi vakati yedu aione TV. Those people from the point yavaizvitaura they were spiritually mature. But pane changa changoleka chete pa-understanding, although nyaya yacho iri real by now. Chakaita kuti vati yedu aione, vaiziva simba rekuona. Ivhesa ndiwainzwa zanzi naElisha kuna Elijah, ukandiona ndichienda unowana mweya wangu, kuona kwete ukatora ukaona. Mune simba mukuswera wakatarisa zvisina umwari. Pane transfer inoitika yekuti for that time inenge iri entertainment, but after entertainment inenge ya empowerment, whether for the negative or positive. Saka uchiona kuti mumwe munhu anoshauti munyama wacho akautora kuti haagone kuzvitresa nokuti zvimwe nguva akazvitransferwa mukuona. Saka uchiona sometimes muchechi yaJehovha mune 5-fold ministry. Some are prophets, vanotodiwa vanhu ivavo kuti vataure the root cause auta kuti yakavakwa chirudzii. Nokuti unoziva here kuti saka wakaona munhu let's say akaita drama kana zvaaita oti ndisapotei, tengai madiski, ndisapotei, tengai maDVD. Word rekuti ndisapotei ari kuti be part and parcel of this thing. Unza mari yako kutaridza kuti you are part and parcel yezviri kuitika. So be wise, invest your money muzvinhu zvinofadza Mwari. Ukainvesta kunegative side without knowing, unenge uchitovaka an altar against God. Inzwa danger yeignorance, unongoaffectwa mukusaziva imomo. Kusaziva hakukuwanise right yekunzi muregerere azive. Izvezvi kudriva kunopaka paState House apa, opaka omira zvako, unotanga ujega mota yako ipapo. Vauya vakomana voti hayapo ndaponjerwa ndiri kumhanya, rega ndingochinja fast. Vachinyatsoona kuti hauzive. Marovere acho ndeekurova chaiwo munhu asingazive. Why?
kuti that area whether unoziva hauzive unofanirwa kuziva. Auti warepa munhu oenda mukoti kuti hana asingamboziva kuti imhosva. Jaji ototi kana wanga usingaziva it's okay. Nyaya yapera. Haiperi yakadaro. Unopika mukusaziva. Sa in life manje, reality life, kune mamwe ma-issues auri kufesa are very dangerous. That is why vhangeri raJehovha. Ani munoziva munhu akatenda muvhangeri raMwari anobhabhatidzwa. Kubhabhatidzwa it's a sign yekutenda mukufa nekumuka kwaJesu. Kubhabhatidzwa. Ku-negative side vanoopareta futi nema-signs ari physical. Saka wakaona kuti kuno kuAfrica tine zvimwe zvinhu zvatisingazive zviri so like American, zvinenge fashion, zviri musatanism, zvakatozoexposwa manje zvatakakura tichindoitawo tiri vafana. Ma-symbols and signs are very effective anoaffect life. Yes. Kune zvinhu zviri physical zvinoreva inova micherechedzo yezvinhu zviri spiritual. Booster reConnect hakuna tambo dzinouya pabooster, imhepo inoenda pabooster. Chinhu chiri physical chakamiswa ipapo kugamuchira zvisingaoneki. Ende masaisai acho haaregere kukonekitana nebooster. Saka uchitonzwa munhu fonika sabato kuti kuno kumabooster ari kure, kwete kuti mhepo iri kure. Mabooster ari kuti kune kwazvinofanirwa kusvikira kuti vatisvitse. Chinhu chiri physical booster but chinotransfer zvinhu zvemweya zvisingaoneke. Varume, the devil is fighting people zvisingaite at any level, from Facebook, any form yezvinhu zviri kuitika painternet. The devil is involved. Nokuti ari kuzivabve kuti the old tricks vanhu they are now away. Munhu haachaenda kunoita satanism through ma-witch doctors kung'anga nekudii. The devil anotozviziva kuti kung'anga hudi unofarira Facebook. Saka imomo zvaanoda kuaffecta life yako nazvo anotokubatirawo ikoko. So it's high time unofanirwa kuva nemweya waMwari wekunzvera, wakuziva kuti uyu munhu wandiri kucommunicata naye ari kuti tinozodai taidai tadanana ndakufarira. Iye asingandizive anongondifarira asi ndiMwari kani. Hapana akagona message yakadaro paFacebook. Ndakuda iwe. Ngatinyatsotaura musha. Uyatitaure kuinbox kwangu ndakufarira. Uchiziva here kuti pamoya munokommunicata spirit iri maari iri kutora ushe mauri necommunication. Nekuti Bible rangu rinoti faith comes by hearing. Pamunenge muchinzwanana ari kudeposita zvake. Saka unoziona kuti unoti munhu akajutwa sei. Nyaya iyi iri pachena. Inyaya yekuti paakangobvuma kucommunicata zvinoita kuti ajutwe zvakadepositwa. Tine vanhu vakadeposita mari maakaunti emunhu avasingazive. Kwazvinotangira pacommunication, kungotaura chete. Akakuti uya kuinbox ukati ndauya zviri sei, finish. Zvinhu zvemweya izvi. Nokuti instruction yaakupa kuti let's talk kuinbox kwangu, pese pane instruction ukateedzera, it's a sign of obedience. Ukangobvuma kuenda kusachona. Let's say uri kudzinga madhimoni. Dhimoni rikati imbomira. Oti handamira. Inobva ratoziva kuti anotombotiteererawo. Musi wewe unobuda ziya zvariende. Nokuti madhimoni haana simba, ane nharo. Ndozvinhu zvaunofanirwa kuziva. Munhu ane nharo inotomboti azviite. But ese madhimoni aita azviita akaenda. Spiritual things, zvinhu zvemweya, vanhu vakasazviziva. Wakaipa ari kurwa nevanhu even mukusaziva. Elijah
Elisha, if you see me being taken, you will receive. If kungoona chete kungoona osha. Manje andiziwe kuti unoswera uchione. Inyaya kuona inowanisa zvinhu zvemweya. Saka andiziwe kuti nguva zhinji nokuti kana wamunhu anoziva kuti ndawe kwaMwari. Even ukagara patelevision kana ukaenda papi unotsvaga material ine umwari inobuilda spirit yako. Kana material neumwari ichibuilda spirit yako, zvoreva kuti material isina umwari inouraya mweya wako. Yes. So Elijah ari kupa Elisha by seeing the power of seeing something. Simba rekuona. Meso wako anoswera achionei. Kureva kuona kwairehwapo kuona chaiko physical kudai. But pobva pauya zvinhu zvemweya chaari kuda, it's a double spirit, a spiritual double yaanoreceiva nekuona. So aona, and he was being taken. Let me read another chapter, verse 14. 2 Kings chapter 2 verse 14. And he, let me start by 13. He took up also the mantle of Elijah that fell from him, and went back and stood by the bank of Jordan. Chaari kuda chinhu chemweya, but aona pane chiri physical chakadona, ndobva aziva kuti ndopazviri. So zvemweya zvine tsika yekuenda pazvinhu zvinotobatika. So zvekuti unoswera wakatakura imwe mweya kubasa. So unotofunga kuti zvinhu Elisha akatakura emanto, but zvanzi paakamira paJordan River akatsemura Jordan River, rwizi rikaziva kuti harisi bhachi mamwe masimba. Rwizi ndo rakamuudza kuti tsanu manhonga power. So in other words, unogona kutakura rimwe power riri kururwa nelife yako muignorance. Chakadona pana Elijah chikabatwa naElisha akarova Jordan River, rwizi rukapatsanuka. Kureva kuti rine simba jira rakatakura simba. So chekutanga ukaniona unochiwana, atarisa ndomune receiving. But chiona another dimension yezvinhu, pane chiri physical chekuti ukangova in contact nacho zvemweya zvacho zvatotanga kupinda mauri. Elisha asangana nevamwe vaprofita, zvanzi vakataura kuti chokwadi mweya waElijah uri pana Elisha. Mweya unooneka here? Vanga vachungoona bhachi, pavakaona bhachi rirapo zoti atotora mweya wakanatora bhachi. So tonoti even in our times wakaipa chaiye muzvipfeko arimo, wega unozviziva kana kuti unozvida uzvide zviriko. Nokuti Satani anotoziva ndikagadzira hembe dzakanzi Satani hadzitengwe, anoizvo ndozvaanoziva. Imagine upfeka majini akangonyorwa so devil Lucifer Tesla kana iwo hautengi. But chinhu chiri physical chirwere unoona chiwanda, unopedzera wangovariwa so. But iri hembe yakuvava munhu otozonzwa kuti skin cancer. So kana izvozvo zvichitransfeka uchizvinzwisisa, there are things in this time the devil haana vashumiri vanomira vachiparidza so pindai kwaSatani uyai andoziva kuti vanhu havadi, ari kupinda paiginya. It's high time. Waniwanzwa bhanzi mucheka wakadona Elisha ndokubva anhonga, vanhu ndokubva vatoti ichokwadi mweya waElijah uri pana Elisha. Mweya unooneka here? Vaiona mucheka emanto, ndobva vakaziva kuti ukaona munhu ane izvi ane umwe mweya. So they are physical objects that represents a certain spirit. Kune zvinhu zvinobatika
zvinongotaura kuti pane chisingabatike chiri pamusha. But I want to help you a little bit. First Kings chapter 2, verse 12. Elisha saw it and cried, my father, the chariot of Israel and the horsemen thereof. And he saw him no more. And he took hold of his own clothes and rent them into 2 pieces. Elijah achienda, Elisha paakatarisa kudai, zvanzi wakabvarurawo hembe dzake into 2. Iyoyo ndo yatinoti sacrifice. Vazhinji vedai yanyota affecta because hatina ma-altars hatino sacrifice for the devil. But let me just teach on it. Elisha akumbira a double. Double inongo represent 1 and 2. Kana chiri 1 ya 2. Kana ya 2 ya 4 double. Saka paari kuda a double. Uyu paari kuenda. Paari kubvarira hembe into 2. He is representing zvaanga achikumbira in words. Kuti handisi kuda 1. Ndiri kuda sezvo handiri kuita izvi. Ndati kune zvimwe zvinhu zvaunoita physically zvinoreva kuti uri kudenga. Ari kuda zviviri anobvarura hembe yake into 2. Kureva kuti ari kudyara huviri iye achikumbira huviri. So there is a physical action inoitwa nemunhu yekuti anenge achitodyara zvaari kutsvaka, whether kunegative kana kupositive. Especially kuti let's say munhu ari kuperforma magic obva ati ma-DVD ndinawo ndisapotei. Pauri iwewo kuda kunoti kana wanguonai lo magic anogona ari mutauni ipapapa kuti uzive kuti izve kuti ndisapotei rinoreva kuti be a partaker of this kind of spirit, be a supporter. Saka tiona munhu akapa kuimba yaMwari chinoita kuti akomborerwe, he has become part and parcel of the family of God that is blessed. Saka munhu akapawo kumweya yechina, he has become part and parcel of the negative family. Saka unozongona unongoerekana uramba mukadzi but muchingoona mamuvu chete kuti zoti kurambana kwauya nefirimu zvinhu zvemweya zvekuti wegona kuita kuti pamwe kuroyiwa makaroyiwa mukusaziva stage number 1. Kuroyiwa kuri nani pane kusaziva. Elisha wakabvarura hembe dzake into 2. That's a sacrifice. Ari kuti zvandiri kuda zviviri ndakudyara mazviri, I'm planting zviviri pano pasi, ndakamirira kuti kudonhe zviviri kune munhu ari kuenda. Whenever you support chaunotoziva kuti hazvina umwari, you are being a partaker of the spirit operating in that place. Spirit here sometimes haiafekta iwewe, inoafekta vana vako kuchikoro. Unenge chingorowa madofo but ukasvika zotreswa kunzi udofo hwakauya sei, zvingangodaro ari mubereki akahuunza. These are spiritual things. Vabereki vanogona kupa vana nhamo kana rugare. Ndongava vanhu vatema vanozisati ndinonzi ngozi. Munhu anouraya munhu haasiri anoisafa ngozi yacho, asina kuuraya ndiye anoisafa nekuda kwebloodline kuti ndeve ukama hwake. Saka ura kuti iyo ngozi yacho inotoziva kuti iyi hama iyi haisi. Saka uchiona ngozi yekwana nhingi haibate kwenyu ingatopedza vesa ichisiya kwenyu. Chikonzero zviri kutresa the bloodline yekwakaitika mhosva. Kuda kuti aiita mhosva akauraya physically but later kuchafa vanhu physically but vasingaurayiwe physically, uchingonza kuti angomuka akaoma. Kurati mweya wacho unenge wakuita basa rakaitwa zvisingaoneki zvekuti vanhu vapedzera vakuti mafiro atiri kuita haasiriwo, ngatifambei. Problem inozengetika ndeyekuti vanonobvunzawo kwete kwaMwari rimwe department reizvozvo futi. Ikoko manje ndokunotaurwa another sacrifice kuti nekuda kwengozi bvisai mombe.
iko kupa uchikubatanidza nemweya wacho zvekuti pamunopa mombe dzimwe nguva zvinoita kunge zvanyarara in your time but zvichitoziva kuti vadyarira chimwe chikwata havase uzoona vamwe zvabuda futi unzi bati vakamboifambira unze vakavhara pawo nokuti haivharwe nenzira yekwasatani ndokwazvakauya nako saka zvakatotora ropa rajesu kupedza matambudziko evanhu nokuti hakuna munhu aigona kuzvipedzera nokuti mumwe aingokukiretera chete andoziva kuti ndikauraya ngozi yachahuye kwandiri saka ndouraya ndotora mari amenowa ndichabereka vanozoona yekutamba ire klisi nei ndatomboluma ndaenda so Elisha anobvarura hembe dzake into two, a deep sacrifice pachinhu chaakumbira. A lot of people vari kupinda mukusacrifice whether by knowing or without knowing. Kusacrifice kuti kudedicate time yako kana kuti resources ako mune chimwe chinhu ndo chinoreva sacrifice. Let's say kunogara kubhora zuva rese vana 8 bhora rozotambwa na 3 uri ikoko tozana hapana chimwe chandichaita ndakamirira game iroro zvainonzi dedication kuzvirovedzera pachinhu chauri kuda isacrifice. Elisha kurisivha kwaari kuita ari kurisivha zvemweya but pane zvinhu zviri physically zviri kutora nzvimbo zvanzi ukandiona atarisa ndokubva aona manto echidonha ndokubva pane chakamuudza kuti zvaenda pajira iro ritora jira ndokubva atora jira kwakubata. Let me help you. Unga wamwaka is time boenda unganga pari chinhu chandakadiscover mishonga inotorwa zvichida kunganga kana kuti mishonga iri physical inobatika but ine results ari spiritual. Ukapiwa mushonga wekupromotwa unotonzi uvige but ngaugare muhomwe but uchanopinda mupfungwa dzemunhu wakauviga woenda mupfungwa dzamanager kuti mfana unomona sei but iwo wakanziviga. It's a physical object but yaakutravela mune imwe dimension yekuataka the mind. But let me tell you, ukabvumidzira kuti mushonga wauinawo uri kuita izvi ndopa uri wrong. Chiri kudaro ispirit yawakanosacrifice kwairi nekuti paunopiwa mushonga une zvaunosiya mweya uye kuti vakuti watenga mweya unoita nharo unotenga dumwe une chaunopiwa kutakura so kuti ugutsikane kuti ndakaenda kwaasemuru wakandipa midzi. I want to tell you hakuna muti unonzi mushonga. Miti yese yakasikwa naMwari. Satani ndiye wakaisa maspirits ndokubva arotesa vake kuti apa pane mweya wokudai apa pane mweya wokudai. Mwari haana kusika miti kuti vanhu varoiwe but vanhu vari kuroiwa nemiti yakasikwa naMwari. Sazvoburitsa pachena kuti hausi muti wacho kana mudzi uri kuita basa but pane mweya wakawirirana nemuti. N'anga ndokubva yaudzwa kunzi muti uyu ndewezvitsinga uyu ndokubva azviziva ndokupota achiita mari nemuti wacho but iri kuitisa mari mweya. But mweya unozoti akangotaura chete mari aibude ngaatakure something aite kunge apiwa mamwe makona so but ipapo unenge watakura espirit nokuti chinoafecta manager kuti achipa munhu promotion harisi dumwa. Those are spiritual matters. Anogona zvinotogona mubata ari kumba kutadza kurara but mfana ndenge ndamudzvanyirira nguva refu ini ndaimboenda ung'anga. I will thank God takabviswa ipo.
mwana ubva achikoti saizi iyoyi kana mweya wacho wabata hazvina saizi. Takaenda un'anga kunonzi kwachienda mbuya kwamaparura Headlands, ananobva Set Headlands, unonzi kwamaparura kuHeadlands. Nen'anga yange yachamukurumbira ndokubva taendawo tafurirana paushamwari mukutamba. Zvimwe zvacho unozongoerekana wapinda mazhiri nokuti mufeso wako. Saka uchiona rimani chiedza hazvifani kufamba zvese. Shamwari ndo yakanditi iwe kuna sekuru wangu wanogona handei pfungwa iyi haina kubva mandiri wandaitamba naye ndokubva ndaona kuti ndikamurambira iye iri shamwari yangu ndoitange ndashora kuda kuchengetedza ushamwari ndokubva tapinda mucovenant neimwe n'anga ndokubva taendeswa ikoko takabhabhatidzwa sezvinoitwa kuchechi. Uchiri mushonga kana kuti chechi n'anga ikatudza kuti rara mvura 1 uchitokavhwa nemvura so 2 3 uchibva pano parwizi udzokera kudzimba hapana anocheuka yekwamailoti chaiyo. I've been there. My actions actually they are physical, but my results actually they are spiritual. Kutoitwa baptism sewe kuchurch. Ipapa kuti uzive kuti pane sungano dzandiri kuita nemweya yetsvina noti kuti ndangonyikwa nokuti hausi machiwa konongoti zvinhu zviri physical. Iye atoziva ndikamunyika katatu pane zvaasaina kuti izvi ndoda izvi ndakuvhuma. Kana makubva pano hamucheuke. Takasvika kumba wakangodai ipapo pane chinei chikuudza kuti mbocheuka kana pachimwe chichikusunda sokuti unenge wafambira mahara.